Tinokudokesa emabuja atauya ano dzanyasi nhau zuva rechimakumi mairi noshanu mwedzi uno wakubvumbi. Tiri kutanda nokurangaridzana kuti wari kunyoresa zvitupa waripo paprimary yopachisambiro nopaprimary yopachimoyo nopaprimary yopanyamashuka. Wari kunyoresa kuvhota waripo paprimary yopamuzezuru nopaprimary yopagoromonzi nopaprimary yopakachimana. Endai kunyoresa zviite zvakanaka ikweyo. ZEC wagotiwo wachagodaba kugopa vanhu gwaro rowavhoti riri paCD. Wagoti izvozvi izvi zviri kukonzeresa kuti zvivanhu vaite mutsepwede nomagwaro ya zvokutoti waakuzvirekera. Ipapa pari bagoziva kuti vachaita sei kuti vachazvirekera zvichienderera mberi chere kana kuti zvichadini. Asi wagoti vachavhura dande mutande rinenge riine gwaro rowavhotiri anenge abhadhara mari yache achibva andopuwa kuti aende ipapo. Wari kuitira izvi kuitira kuti pareke kugoita vanhu vanopenengura nokuzuzuna nokusudzuna iro gwaro rii pabodzipo. Pakaita kunyangariwa chaipo wopachedu wakaita kuwangwadza. Heno mabiyangu tichaona kuti zvichapera mushechere. Vamwe wagototi varofanira kuendesiwa kudare dzimhosva kuti vareke kugoita zvakadandi. Tichamira kuona kuti zvinenge zviri sei. Mapfuta odzimotika akwidziwa kutanda nyasi. Akuita dhora ribodzi rokuAmerica nomasendi makumi manomwe noribodzi $1.71 pachirungu. Iriri dhiziri kwaikana uri kutenga nomari yomunyika inenge iri madhora mazana mairi anomakumi matanhatu noina nomasendi makumi manomwe nonomwe $264.77. Kwai Peturu inenge iri kuita dhora ribodzi rokuAmerica nomasendi makumi matanhatu anonhatu $1.63 pachirungu. Wobva watiwo kana iri mari yomunyika mazana mairi anomakumi mashanu nombiri nomasendi makumi mana $252.40. Ipapa pokare wabenhutsa pokare kuisiwa kwomuto wonzimbe muPeturu zvokutoti zvaakutohwadza. Kwai muto wonzimbe uyu unenge uri zvikamu gumi kubva muzana pane zviripo zvacho. Pakaita kunyangariwa chaiko. Wauru Uhuru Kenyatta kwai vachauya bakuZimbabwe kuZITF zvavanga vakaronga kuuya zuva rechimakumi mairi nopfumamwe mwedzi uno. Kwaizvi vari kuitira nokuti kwaita nyahwa yakagopinda yamwaikibhaki kukinya kwaoko idi zvakaita kunyangariwa. Pari bakureketiwa kuti ndiye achauya panzvimbo yavo kana kuti pane achange aripo kuvhura zviri pamutemo mutambo wemabhizimusi iyu. Tichagokunyepai zvinenge zviripo. Kwaya anonzi Wilbert Mubayiwa atanda bato rachero zvematongero enyika raari kutenza kuti National People's Congress. Kwaya arida kutopindawo musarudzo dzogore riri kuuyari idi ayo pakaita kunyangariwa. Mucharamba muchiwaona wakawanda vanenge vachiita kudandi. Dare rodzimhosva ragoti iro agonzi masiyiwawo Artus agopiwe mari yomazana mairi ozviuru zvomari yomunyika $200,000 kuti akakubiwa nemapurisa zvaaisafanira kuitiwa mugore ra2019. Magweta anoita kodzero dzavanhu ndo waita kuti zviitike izvi. Tiri kuramba tichitenda basa rakadandi. Pane nyaya yahwadzanyasi kwai vanhu vakambosenza pamugodhi weren kubhindura wabisiwa munzvimbo dzavanga vagere vakaenda kutsvetsiwa makiromita 14 kubva muguta robhindura ro. Pari bakuziva kuti zvichamboita sei kana kuti zvichadini nochando chii zvachiri kuitazvi aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Heno mabiyangu tichaona kuti wachabatsirwa chere tambopa magweta anoira kodzero dzavanhu kuti aende kowayamura zviite zviri nani ipapo nokuti pakaita kunyangariwa. Bazi ropasi rese rinoringano zvokuchengetedzwa kwapwerero UNICEF raparura rimwe gwaro raro rezviri kuitika munyika zvakasiyana siyana zvinosanganisira utano, upfumi, dzidzo nezvimwe zvakawanda wanda. Ipapa zvikuru zvataboya ndezvokuti vari kureketa kuti vanhu vanosvika makumi mana nombiri zvikamu kubva muzana waribe kana mvura kana zvimwe zvakaita sozvimbudzi zvokuenda nazvo kukorasa mvura nezvimwe zvakadando. Pakaita kunyangariwa chaipo. Apawo kwai wapwere vanosvika makumi mana nonomwe kubva muzana
wanopa makore gumi nematatu kusvika gumi nomasere varipo pava pakuenda kuchikoro. Vamwe vavo vari kutosenzesiwa mumakambani, vamwe vari kuitisiwa vajombo zviri kuita kuhwadza. Vagoti zvikamu makumi matanhatu nosere kubva muzana zvavapwerawo nemakore matatu kusvika mashanu varipo pava muchikoro pokare vari kusaya kuti zvichaita sei pakaita kunyangariwa kwaiye zvimwe zvokukonzeresa kuti vabereki varibe mhariyo. Wagotiwo chimwe chavakagona gore rapfuura rimu ndicho kupa vanhu dzimba dzinosvika zana nomakumi matanhatu anozviuru mari yavaigobatsira nayo vanhu panyaya yodzihwamupengo rainge ravhiringidza mhuri dzakawandidza. Aiwa tinotenda izvi zvakanaka, dai zvaramba zvichitoenderera mberi kuti vanhu vekwedu vagoitiwo zviri nani. Chimwe chahwadza kuti kwai vakadzi vanosvika mazana mana nomakumi matanhatu anopfumbamwe wakapfa mushure munge wapa wapona wapwere. Kwai wakapfa wanhuwa pazana rozvuru rega rega rowakadzi wakapona wapwere. Zvinotohwadza, asi tiri kuramba tichitenda nokuti ipapa kutoita washoma pane zvavaingovari makore gumi apfuura. Toringa dzomutambo woZimbabwe cricket wahwina nyasi nomhanyo inosvika mishanu. Tinoramba tichivatenda nokubata basa rakadandi kunonakidza. Apawo vanosvika gumi nevashanu vanotsigira chikwata choHighlanders kwai vakasungiwa nonyaya yezvakaitika kumandava kunhandare paitamba Highlanders nechikwata choPlatinum ID pakaita kunyangariwa chaipo, asi ticharamba tichiona kuti zvinenge zvichipera sei. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Vanhu vari kunenedzewa mhosva yegokuuraya senzomeiwa muSouth Africa kwai nyaya yavo yatanda kuenda kudaro dzimhosva nyasi. Charamba takaisa dziso yenonzeiwe ikweyo kuti tigokunyepai zvinenge zviri kuitika kuti zvinenge zvichitekaira sei. Pokagame mutungamiri wehwanda kwai agoenda kuUganda kuopemberera gwijo ravamuseveni rakura nyasi ID. Ipapa kwaindoko kutanda kuenda kuUganda kuita katombo kanyai nokureketa usahwira hwavo kubva gore ra2019 pavakambopfikirana mazambuko pakaita kunyangariwa chaipo. Unosaya kuti kwohoko naye vachimboita zvokupfikirana mazambuko iwo vari vanhu vabodzi. KuNigeria kuri kuhwadza kwapinda nyahwa yotsaona yokuputika kwomafuta opotiro ari pekuchikiwa pamuzinda waipepetiwa mafuta aya zviripo pamutemo pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapa vanhu vanosvika zana nokupfuura vakagwarashiwa, vamwe vavo vari kuzikana baa kuti mbanani nokugwarashiwa ikwavagoita pakaita kunyangariwa. Unosaya kuti vanhu vanoita zvakadandi nei apa kwai muridzo nzvimboyo ari kuboika baa paPokare ari kuzikana baa kuti mbani haidi zvakaita kuoma chaiko. Tinondoti mweya yewapfawo izorore murugare. Munhu anga ari kuzikana kuti ndiye munhu warawa yachembetesa pasi rese ano makore zana nogumi nopfumbamwe kwai apfa kuJapani kwaanga ari. Pariba kuziva kuti chii chakonzeresa, asi tiri kundoti hedu aiwa yawe waita kuda kwavo munhu anga ararama makore akawandidza uyu. WaTrump kwai vanogona kundosungiwa kuAmerica ko nokuti vari beutetekera zvakareketiwa nodariro dzemhosva kunyika kwaoko ID pakaita kunyangariwa. Dzimwe nyika kana kuri be kana anonzi ari pamusoro pemutemo pakaita kuoma chaipo. Tiyaringa kuti zvinenge zvichiita sei. Apa munyaya ichangoburwa makuno kuno yano kwai Elon Musk atenga kambani yoTwitter kumabhiriyoni makumi mana nomatatu pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapa wazhinji wachaita kupfa kuhwadziwa chaiko kusaya zvokuita, asi ndozvatopo. Tiri ipapo zvedu, katiboyane mangwana. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.